Vhidhiyo iri rinotsigira vhidhiyo ratakagadzira paZIMSEC O-Level Maths course lesson number 1. Saka tiri kuda kutarisa how we find the highest common factor tointroducer a method number 3. Kana muchirangarira vhidhiyo ratakagadzira on lesson number 1 preliminary chapter, you remember kuti takadhila nequestion iyi yaiti iyo example number 1 yaiti iyo find the highest common factor of 18, 24 and 30. Saka panapa toda kuita method number 1 inotirangaridza kuti takamboiweka sei in our first video. Then we are not going to repeat method number 2. If you need to find out kuti method number 2 inoitwa sei, you have to check pavidhiyo ratakagadzira ZIMSEC O-Level Maths course lesson number 1 numbers kana kuti preliminary chapter. Saka method number 1 yekutsvaga the highest common factor ya 18, 24 na 30. Takati isusu we are going to treat these numbers separately. Saka tina 18 and so tatsvaga the lowest factor inodivided into 18. Saka ndi 2. 2 into 18 ndi 9. Then 2 haapindi muna 9, so we are going to use 3. 3 into 9 ndi 3 and 3 into 3 ndi 1. Then tiwataenda kuna 24. 2 again. 2 into 24 ndi 12. 2 into 12 ndi 6. 2 into 6 ndi 3. Then 3 into 3 ndi 1. Tiwataenda kuna 30. 2 into 30 ndi 15. 3 into 15 ndi 5. Then 5 into 5 ndi 1. After tadaiso, takati isusu we are going to express 18 being equal to 2 times 3 times 3. Tovatati zvakare 24 iri equal to 2 times 2 times 2 times 3. Tovatati isusu 30 iri equal to 2 times 3 times 5. Saka nachitsvaga the highest common factor, takati tichatarisa isusu mafactors atinawo ari common. Saka 2 uyu ari common uyu because ari kuwanikwa pana 18 wanikwa pana 24 wanikwa pana 30. Then 3 ari common here. Tikuona kuti tina 3 muna 18, tina 3 zvakare muna 24, tina 3 muna 30. Saka 3 ari common. But uyu 3 hachasi common because so far muna 24 hatichisina 3 and muna 30 hatichisina zvakare 3. 5 uyu hasi common because muna 18 hatina 5, muna 24 hatina 5. Saka natadai so much, kana takutsvaga our highest common factor, tinenge takuti isusu it's equal to chati 2 times then apa 3, which gives us 6. Saka 6 ndiyo answer yatakawana patakaweka through this example in our lesson number 1. Let us see kana paine an alternative method inogona kutibatsira. Saka method number 3 tatisina kuitaura in lesson 1, saka tagadzira separate video ichiitaura. Saka panapa zvatiri kuita manje tiri kuti isusu 18 tatiri equal to 2 times 3 times 3 handiti. Tikati isusu 24 iri equal to 2 times 2 times 2 times 3. Ndobva tati isusu 30 iri equal to 2 times 3 times 5. Tiri panapa toda kunyora mafactors aya but tichimaexpressa as powers. Tiri kuda kunyora mafactors aya asi tichimaexpressa as powers. Zvazvinoreva zvekuti 18 achava equal to 2 times 3 squared. Saka instead of saying 3 times 3 tatichisu tati 3 squared. Then 24 achava equal to 2 to the power 3 times 3. Then 30 achava equal to 2 times 3 times 5. Saka tanyora mafactors aya but this time tachima expressa as powers.
tiri panapa manje, our highest common factor is going to be equal to the highest common factor. Saka ndoda kutanga ndaexplaina something which is more of a paradox, maybe it's a paradox and iri kuitika panapa kuti isusu tine highest common factor. Saka the word highest yeti isusu panapa zvatinoda kuita, tinoda kutarisa iri common. Taona iri common tova tatora the lowest power. Saka tinoda kutora ine the lowest power. Saka zvandinoda kuratidzai panapa, the paradox I want to explain in a way kuti we are dealing with the highest common factor, yet pama powers tichada kuselecta ine the lowest power. What do we mean kana chiti tinoda kuselecta ine the lowest power pama factors are common? So the highest common factor is going to be equal to, tichatarisa panapa toona kuti 2 iri common because muna 18 muna 2 muna 24 muna 2 to the 3 muna 30 muna 2 zvakare, meaning kuti 2 iri common. Then taona kuti 2 iri common, tichabva taselecta 2 ine the lowest power. Saka in as much as tisina kunyora panapa, we should know conventionally kuti kana ingori 2 chete zvoreva tinge iri to the power 1. Saka iyi 2 to the power 1, iyi 2 to the power 1, iyi 3 to the power 1, 3 to the power 1, iyi 5 to the power 1. Saka taona kuti ma2 ari common. Then taona kuti ma2 ari common, tichaselecta 2 ine the lowest power. Saka 2 ine the lowest power inge iri 2 to the power 1 to the power 1. Then tova tati multiplying, totsvaga imwe iri common. Saka panapa taona kuti 3 ari common because muna 18 muna 3 muna 24 muna 3 muna 30 muna 3. Takuselecta 3 ine the lowest power, and since iyi iri to the 2 iyi iri to the 1, zvoreva kuti 3 ine the lowest power is 3 to the power 1. So this is going to be equal to 2 to the power 1 to 2 times 3 to the power 1 to 3, which gives us 6. Saka method iyi ingoripo pakuti ukanyora kana kuti ukaexpressa mafactors ako as powers, uchatsvaga ari common, wawana ari common, then uchabva waselecta ine the lowest power pamafactors anenge ari common. Saka taona kuti 2 ari common. The first litmus test kucheka for commonality kuti iri common here. Saka taona kuti 2 iri common, tatazoselecta 2 ine the lowest power. Taona kuti 3 iri common, tatazoselecta 3 ine the lowest power. 5 is common, ndosaka 5 isimo mu highest common factor medu, and again we got the answer 6. Tazoita example E as our example number 2 in our lesson number 1. Saka I encourage you, or advise you rather, to go and check out lesson number 1 to understand this video, because this video is merely a supplement of lesson number 1. Saka example 2 yedu yanga ichiti find the highest common factor of 28, 32 na 40. Saka you should pause here in order to work through method number 1 yekudhila na 28, 32 na 40 separately sezvataita kumusoro kuno panapa. Saka ndoda kuti muite izvi, then you unpause, you come back to our solution. Saka inini handisi kuzoweka mawekero ataita for example number 1. I'm just going to express 28, 32 and 40 as a product of its factors. Saka zviripo panapa ndezvekuti 28 tikaweka tichaona kuti 28 iri equal to 2 times 2 times 7. Andika? Then 32 tichaona kuti inenge iri equal to 2 times 2 times 2 times 2 times 2. Then 40 iri equal to 2 times 2 times 2 times 5. Ngatiti tasarudza, taselecta, tachuza kuexpressa mafactors aya as powers. Zvazoreva ndezvekuti 28 manje inenge yava equal to chi? To 2 squared times 7. Then 32 inenge iri equal to 2 to the power 5. And 40
inenge iri equal to 2 to the power 3 times 5. Saka toda kutsvaka the highest common factor. Our highest common factor is going to be equal to, chatanga tacheka dziri common. That's our step number 1. Saka tikuona kuti 2 iri common panapa. Then tacheka dziri common. Remember. Tofanirwa kuselecta ine the lowest power. Saka pama 2 edu ari common panapa. Ine the lowest power ndeyani? Iri muna 28 i 2 to the power 2. Iri muna 32 i 2 to the power 5. Iri muna 40 i 2 to the power 3. Ine the lowest power the 2 squared, of which 2 squared is equal to 2 times 2, which gives us 4. 4 ndiyo answer yatawana in lesson number 1. So this is method number 3. Yemawekero atinoita the highest common factor. In lesson 1.0 pataita pamusoro pe the lowest common multiple. Tine example yatakaita. Saka example iyi yaiti iyo, find the lowest common multiple of 4 and 6. Method yatakashandisa in our lesson, takati isusu kana manumbers aya ari very small, zvatichaita ndezvekuti tichaunganidza multiples a4. Saka multiples a4 anenge achiti iwo 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 and so forth. Multiples a6 anenge achiti iwo 6, 12, 18, 24, 30 and so forth. Then by inspection tikatarisisa tinoona kuti pama multiples a4 tina 4, 8, 12. Pama multiples a6 tina 6, 12, 13. Tikuona kuti the earliest common multiple is 12. Zvinoita izvo kuti our answer for the lowest common multiple of 4 and 6 is equal to 12. In this lesson, toda kuintroduce method number 2 inotibatsira kunyangwe manumbers atiri kudhila nawo akakura. Manumbers atiri kudhila nawo paexample number 1, 4 na6, they are really small numbers. Saka toda kuziva a method inotibatsira kana manumbers akati kurei. This is going to be our method number 2. For our method number 2, toda kutsvaka the lowest common multiple of 4 and 6. Zvatinoita ndezvekuti tinotora 4 tobva tatora 6 zvakare. Then tichatsvaga the lowest factor inopinda into 4, evidently, obviously, the 2. 2 into 4, the 2. 2 into 2, the 1. Then for 6, chatanga taisa 2. 2 into 6, the 3. 3 into 3, the 1. Zvazviri kureva izvi ndezvekuti 4 are equal to 2 times 2. 6 are equal to 2 times 3. Zvatinoita panapa ndezvekuti we have to express products factors aya in power forms. We have to express factors aya as powers. Kureva kuti 4e ichava instead equal to 2 squared and 6 ichava equal to 2 times 3. Kana takuda kutsvaga the lowest common multiple, zvatinoita ndezvekuti tinotarisa panapa. Tatarisa apa, tichatarisa 4 patatarisa 6. Tatarisa kumafactors azvo kunoku. Tiri kumafactors, tiri kuona kuti 2 ari common because for mafactors a4 muna 2, for mafactors a6 muna 2 zvakare. Saka tiri kuona kuti 2 ari common. 2 aita common kudaro, since tiri kudhila the lowest, tinofanirwa kutsvaga ine the highest power. Mukanotarisa lesson 1.0 muchaona kuti pataitsvaga the highest common factor taidhila the highest,
and pataka expressa ma-factors edu as ma-powers takanopika ine the lowest power. Saka since now tiri kutsvaka the lowest common multiple, tiri kudhila ne-the lowest. Kana takuda kunopika pama-powers edu panapa, tichapika ine the highest power. Kureva kuti panapa inenge yava 2 squared. Then tichamultiply ne-3 iri panapa. What is 2 squared? 2 times 2 ndi 4. 4 times 3 is equal to 12. 12 inova iyo answer yatawana pataita method number 1. Saka regai ndidzokorodze the last part because I feel kuti panogona kunge pasina kunzwisisika. Zvataita panapa ndezvekuti the moment yatanyora 4 na 6 as products of their factors, tazomanyora zvakare tichimaconverta to powers. Saka 4 equal to 2 times 2 yazova 4 equal to 2 squared, and 6 equal to 2 times 3 yazova 6 equal to 2 times 3, because panapa pana ipower saka tangoidzosera yakadaro. Then discover isusu kuti 2 ari common. 2 arimo mafactors a4, 2 arimo zvakare mafactors a6. Tazviona izvozvo tava tazvigrupa tichishandisa this web. Tazvigrupa kudaro manje tabva tati we are going to pick 2. Asi pakupika kwatichaita 2 toda kuselecta 2 ane the highest power, which in this case is 2 squared, because 2 akangomira ega power yake panapa ndi 1, and we know kuti 2 are greater than 1. That's why tapika 2 squared uyu. Then ndobva tati since tiri kutsvaga the lowest common multiple, tichabva tamultiply ne3 yakangomira yega. Saka 2 squared times 3 ndo yatazoweka ikatipa iyo 12. Maybe kuti zvinzwisisike ngatite example number 2. Example number 2 iri kuti find the lowest common multiple of 30 and 40. Saka 30 na 40 amanamba mahombe. Takada kushandisa method yatamboita yaya yekuti toda kuziva ma-factors a30, toziva zvakare ma-factors a40. This is going to be tedious. Ichakurisa. So rather zvachaita ndeizvi. Tichashandisa method yatabva kudzidza recently. Tichadai so. Tichatora 30, tatatora 40. Then takuda kui-expressa as a product of its factors. Saka munomutina 2 into 30 ndi 15. Then 2 hachapindi akupinda ndi 3. 3 into 15 ndi 5. 5 into 5 ndi 1. Panapa takuisa futi 2. 2 into 40 20. 2 again. 2 into 20 ndi 10. 2 again. 2 into 10 ndi 5. Then 5 into 5 ndi 1. Kureva kuti 30 are equal to 2 times 3 times 5. 40 are equal to 2 times 2 times 2 times 5. Kada kuexpressa ma-factors aya as powers, 30 ichava equal to 2 times 3 times 5. 40 ichava equal to 2 to the power 3 times 5. Tikutsvaka the lowest common multiple. Saka tichatarisa panapa toona kuti 2 are common in both ma-factors a30 ma-factors a40. Because 2 are common, tichanotsvaga 2 ane the highest power, and in this case 2 ane the highest power ndiani ndi 2 to the power 3. Saka 2 to the power 3 todati times. Totsvaga zvakare imwe iri common. Kona ndi 5. But 5 iri pamusoro iri to the power 1. 5 iri pazasi iri to the power 1. Kureva kuti patichanyora panapa tichangonyora 5 ari 1. Then yasarwa ichi i3, saka inenge iri times 3. Saka our lowest common multiple iri equal to 2 to the power 3, that's 2 times 2 ndi 4. 4 times 2 ndi 8. Saka pano tina 8 times 5 times 3. Of which 8 times 5 ndi 40. Saka tana 40 times 3.
40 times 3 ndiani 4812 ndi 120. So 120 ndiye the lowest common multiple ya 30 uye ya 40. Maybe as practice mogona kuconfirma this answer nekutsvaga mafactors a30 nekutsvaga zvakare mafactors a40 muone kuti answer ya 120 yechokwadi here. Kune zvimwe zvatiri kuda kuita, saka ndichazviita in a different color. Ndemwe approach yatinogona kuita tisingazo express these factors as powers. Saka tinozviita sei? Tinouya panapa tobva tati 4 ari equal to 2 times 2. 6 ari equal to 2 times 3. Handitika. Tadaro manje, tichabva tatsvaga zviri common. Pakutsvaga zviri common, tichaona kuti 2 ari common. Tichabva tati our lowest common multiple is equal to 2 iyi dziri muweb idzi dzakurepresentwa na2 angori 1. Saka zviri muweb izvi zvicharepresentwa na2 angori 1. Then 2 ino ishi takuinyorawo futi times 2. Then 3 ino ishi takuinyora futi times 3. Saka iyi ichava 4 times 3 ichatipa zvakare 12. Saka handina kuintroduce this part of the solution because ndafila kuti it's a little bit confusing. That's why ndati tofanira kutanga taconverta mafactors aya tomaexpressa as powers, then tozopika the highest power pamafactors ari common across 4 na 6. But this is another way of doing it. Handei kune our example number 2 tuone kuti zvinoapply here. For example number 2 tinenge takuti 30 is equal to 2 times 3 times 5. Then 40 is equal to 2 times 2 times 2 times 5. Kana takuda the lowest common multiple, tichati isusu tichatsvaga zviri common. Saka 2 iri common kai. Then since 2 iri common, yakungonyorwa chi ka 1. Vatati times. Takutsvaga futi zvimwe zviri common. 5 iri common kai. Saka since 5 iri common, ichangonyorwa zvakare kangani ka 1. Tichiri nezvimwe iri zviri common tisisina. Then zvasara zvisiri common zviri kunze. Since tiri kutsvaga the lowest common multiple, tichangozvimultiplya zvese. Saka panapa tinenge takuti times 3 kureva 3 uyu, times 2 kureva 2 uyu, times 2 kureva zvakare 2 uyo. Saka tadai so manje 2 times 5 ndi 10, vatati times 3 times 2 ndi 6, vatati futi times 2. Saka panapa tana 10 times 6 anova 60 times 2, which is equal to 120. Zvabva zvafanana. Saka you choose your poison. You pick your poison. Kuti muda kushandisa method iyi yekuti tichatanga tamboconverta mafactors edu kuti ave mapowers, totsvaga zviri common, topika ine the highest power, kana kuti tichashandisa method iyi yekupika zviri common, then zviri common zvinenge zvaiswa muweb kana zvinenge zvaiswa mudenderedzwa rimwe chete zvicharepresentwa with only one number. You pick your poison. But this is the most formal way and the most technical way of calculating the lowest common multiple. The numbers 294 and 784, written as the product of their prime factors, are 294 is equal to 2 times 3 times 7 squared. 784 is equal to 2 to the power 4 times 2 times 7 squared. Find part A,
the largest integer, which is a factor of both 294 and 784. Saka ndiyo question number 1, and as we can see, ine 1 mark. Number 2 yehomework yedu yatorwa from Cambridge June 2007, paper 1, question number 6. Iri kuti find the lowest common multiple of 154 and 49, again in a 1 mark. Thank you.